yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muri yeZimbabwe. Muchandiregerawo mbijana macols ndakati tisiri kubata because ndakatisati tapinda pachivhitivhiti pane zvinhu 1 or 2 3 things zvinenge zvichimboitika, but nhasi rekedza titangire pane nyaya iri panapa iri kutaurwa naAttorney General Virginia Mabhiza. Ari kutaura ngano dzake nyambo. I feel sorry for maZimbabweans zvakanyanya, especially wewe unongo uchitogara kamba kutobatanidzira kujoinidzira wotorerwa madecision nemunhu akugara imba yemaglass right round, wotorerwa madecision nemunhu ari kugara imba ine ceiling, iwe uchigara ceiling yechi pamwe tichitori mutumba round tuuswa you never know, ndo dheni yacho toripo iyo, vamwe tichitori pamwe zasi zvinhu zvichitori pasi chazvo. And then iye chakamuonesa lighting ndechekuti dambudziko ravasiri kuziva these guys ndechekuti life yamuri kuti iri good because muri kuwana muri pama high paying jobs and stuff, muri kuwana ma opportunities are right, you can do anything, muri kutenga dzimba dzamunoda kwamunodira nguva yamunoda, my business, everything, you are privileged because bagara kandime muri panji murimo muruling. Chiitaika kuti zvitapukire kuna every Zimbabwean, that's the problem. Zvimukoma mortgage akazobviswa riniko, ndo pane ma-problems ipapo, but you guys you don't care, muda kungopfuma mega. Ndo dambudziko hombe iroro ramusiri kuonera. Now Virginia Mabhiza ari kuvhura ngirikini yake achiti the country's apex court should strike off a legal challenge by war veterans vakachallenge constitution amendment act number 3. Anze ngaingobviswa angazve guys, like seriously tine vanhu vachiri greedy to that extent. Yana Virginia Mabhiza, she is very greedy. Imagine aiwa Virginia ngambomiswa. So Virginia Mabhiza ari kuti zvoni the constitutional court of the country should throw out a case brought by the country's war veterans challenging the extension of President Emmerson Mnangagwa's term of office without hearing its merits. President Mnangagwa drove through a raft of amendments in the Constitutional Amendment Bill number 3, which is now an act of parliament. The new law illegally extends Mnangagwa's term of office to 2030 instead of 2028, when his current term officially and legally ends after serving 2 terms. The new law, now called the Constitutional Amendment Act number 3, also removes the rights of the Zimbabweans to elect the president directly. It also extends the presidential term from 5 years to 7 years and allows the president to pick a certain number of MPs directly in a country where the judiciary is evidently captured by the ruling parties. And PF, the Attorney General's words sent a chilling message to the judges to strike off a case without being heard. Zimbabwe's political crisis has sent hundreds of thousands of its citizens into South Africa, both legally and illegally, as the economy collapses under the weight of mismanagement and corrupt rule, creating an unemployment rate of around 90%. The regional bloc SADC has looked the other way, failing to enforce its own election protocols using a framework that exists only in name. Zimbabwe's opposition collapsed through bribery and deliberate engineered police failures. Saka toti trikuenda wombosara ndani ko ukuka infiltrations dzakapinda, mari brown envelopes dzakatenderera. What's next? Tombosara nani anomboti isu waunoti chibaba ichi ndo chichambomirawo nesu. SADC ndo marabishi yatakatoona mamwe kuti makatadza ere kungouyawo muchiita zvamakagadzirira chibhuloku chacho, vamatotanga kutouya muchichisanitizer same WhatsApp group. Now takudzwa nana Virginia Mabhiza ko makotsi ngangopedzerana nekesi zvaingorika kwete kuti anzi aiwa inofanira kungobviswa zvisina kutomboteererwa. Why? Kwakanangwa ndekupi? Something must be done, man.